varungu vaSmith vakasvika gore 1957 vakati zambezi rakuzara zambezi rizi rakuzara mvura iri kubva kune ari gopoka handiona manje chitobva iyi muchafira mumvura mose misha yenyu hapana achasara muchaparara mose handiona manje vairamba vaipikisa panzi tingabva kunodliwa nyama ende zvinhu zvakaparara zvizhinji mbudzi zvakasara ikoko nemombe zvakasara zvakashayiwawo mota hombe novaSmith vaipa pane dzimota zirendrobha ziduku saka makasiya zvese nenyama zvakasara mwanangu zvakasara yakurwadza denda ipaziva kuti mukuyu totokasarira sarira vakakura vachitodla nyama vana baba vakura vachitodla nyama kune derere kwakusina handiwa vaigara vachitodla nyama chete tinototendawo vaSmith vekwamuzoriwa kutorawo vana baba kubva murwizi momo kuvatamisa vachifamba mudungwe kunotora zvitupa kugokwe district ndoko vaiva netsoka kare kwaitorwa zvitupa here kana kwaitorwa zvitipinyana vaSmith ndo vakazokonzeresa kudaro kuti vana vasezve tavabvisa muzambezi vapiye zvitupa vaiti bhusi idzi ndedzanhasi idzi bhusi idzi kwakusina bhusi vaitopfekawo uripo muti unonzi mukamba munoziva mukamba wokuti une vana vakadii unenge vana vavo unenge wakadai somukamba vaitora zvitanda nematombo vachikandira kupi kumusoro kune zvimiti zvachona zvivana zvemukamba zviya ndo zvavaivhora kuti apa vovhora yotoita siripai ona manje tikashoka ndokutopera kwebhutsi Maideni kana mbonditsvaga kana mbonditsvagawo kuti ndimbotsvakawo muvillage kana kumbozvifunga mufanira kuti muchiritsvaga kana kumbozvifunga tichakutsvagayo akachongwa ari muripo ndiye ndiripo bandobuda aiwa ndandine nyaya yandakapuwa naningiri narevai ndakamuona nezuro nemurume wenyu ndamuona nemurume wenyu akati iye murume wenyu kana mbonditaudza kunge asingandizivi zve moziva varume kana vachiita zvinhu zvavo zvehiri kana kutaura neni ndobva ina kuti mateni kusere kwegadheni kwangu taimi yawakamusiya uya achidai vakachongwe ndoipi zvei yamava kuita iyi akauya pagadheni pangu uchikomusiya kuchechi tinoenda kuchechi inomoda kuti gwendo gwedu kukoni ende ndinoda kutobatsira mukadzi wako nyaya iripo wakachongwa ndeyekuti munoona baba dhena ndiri kuvada nemwoyo wose but nyaya inini yekuti ndihlige mudondo ngetsvanzva haichaiti haichaburi zori mangwana mudondo ngetsvanzva kana nhengeni haiwa ndamuhigwa mumba ikati haisi nyaya iyoyo saka dambudziko rako chii muda mumba pangu here apa ndikupe imba yangu ndiri bhachura zvini zvikanzi aiwa ndoda kuti andiroore yazo ndoita mimba yezo ndiri pachikoro apa ndoita mimba yezo uripo badheni ndikashayiwa ndoita sei yati hayo hazvikunetsi saka dambudziko chizwa mai vacho kwai vanorowa zingaiti maidheni vangu ndirowa zvo ndofira mberi saka dai mataura namaidheni kama maitaura naye badheni andini ndirojuze kumukadzi wake saka ndikati hazvinetsi maidheni isahwira wangu nemurume wavo saka ndatouya kuzoindirojuza revai kwamuri mukuda kundiudza kuti murume wangu ane umwe mukadzi aiwa achiri mainini zve kamainini kenyu zvaka saka ini ndozvame muchiita kana muchinyepa kuti muri kuenda muchiti mukuda kumborova zviraunzi ndozvame muchiita muchitevedzera vakachongwera hamuvazivi here vakachongwera apewo chamushachiya iwo pakati revai uku maidheni uku handizvo maidheni mungatadza kukwana pambedha wenyu remi pambedha wangu
Kamurume ndo sarudzo yake yaita. Iwo ngatedzera zvavakachongwe nhaimi nguva yekukereke iri kudopera tichedzera zvavakachongwe vanongovhurikira somwana mudokwani. Asi vakatotaura kaichokwadi ke. Kuna chokwadi. Kazhinji vakachongwa havapotsi. Ukahwa nyaya vanenge vatanga inenge iri yechokwadi nyaya. Saka Blazi munoreva kuti mukuita manyama. Newewo futi ndoza muri kuita pamoti handei kusondo tinosonda. Vowanire pana mainini avo. Imuchitedza nehumainini hwese hu. Vakutokwikwidzana nesu ka. Bati pawakandigonera pachimusikana chemushopu checha. Chimusikana shopu wangore type yako paya. Paya wangore type yako. Imi musatiza mushana kuti murume waita chindi. Bhuru risingagura ngwana mavanga bati uchavangarirwa nemusikana mubhawo memo. Musikana mubhawo nemakorokoza ake anodana nawo masiku mose keo maina. Kokana akapondewa. Moza makorokoza haavhunduki. Kokana akapondewa. Ko munhu akapondeka kusunungura bhandi imose yenye. Kosaka akuuya kumba kwangu manje nekuti vane mavanga. Ukaona murume unongosunungura bhandi pasingasunungurwi. Iye unoenda makwikwi mubhawo munyanya nemusikana mushopu ya. Kosaka ufundisi hwacho uri papi naipapo. Handa pamwala kuatindiudza narevai. Hai nini. Handa kuatindiudza babini. Haine kana kusondo kwachina ndichatoendi. Babini vatu apa mama babini handei kuchechisa kuchechi kwacho kunoshandei. Manje mukada unditezo ndototangira pamuri mozviziva kuti zvibhakira chaiko ndokubasa kwangu. Ndotangira pamuri kuchechi kwacho kuchaendeka sei? Bado wakapera. Buruzo. Aiwa, andisekiri zvinhu zvakadero. Unoona useka ukandiri kuseka. Bado wakapera. Unoona useka ukandiri kuseka. Imachika hoyi, ini ndiro kubamura. Hani pakunyembera. Saka ini ndiro ndakuveta. Inini. Unombotembei. Magetsi anomuzaya. Apa. Magetsi chaiyo. Ena unoita hako mezhi dzakamumagadheni kuseri kuchisinaidza vana vanhu. Indinokumezhura wawa. Ndimboiti zvaizvo zvokutamba tamavhunzi afana vechidi kumunomu vanondiziva kuti aya ndiri nyuchi ndori miratu. Nambonyepegwa zvako zvori kwanzi unoti kwa heyo da kutonditi kwa heyo musana kusekerera kudidi. Dhira nemukadzi wako akapusa vanenge zungaigwa mukadzi wako vanongovigirwa mabhemi manyama. Uri kuziva. Ini ndini ndapusa manje ndini ndapusa. Kwamuna kupusa. Ndikafamba ndikaenda ndakadai kumashopu uya wekubhawa anenge achingoti zibenziri zizungaigwa. Apa ndichiti ndiri kunamata saka kunamata kwacho kuri papi. Ndauya musikana. Ndikutoringawo mari yerendi. Izinso mai bekwangu bari kutoimirira mari yokuti zinani bude. Imba yechechi yatonamatira. Ndo yandafambira. Ngainditore mari yacho nyeri. Chikurumidza musikana. Zvakanaka. Aiwa mari inofanira kubata. Yerendi inodiwa. Aiwa. Maita basa ndio mari yacho. Aiwa iko zino hata tokuverengai. Ndiri mabhadhara. Mirai baba uti muwe. Nditi ka. Nera ka complain kandinako. Aiwa taurai makasununguka. Panapa nevavakidzana vangu kutotadza kugarisana noizi vanorovana chinyoita noizi kutotadza kutoverenga vana ndokutorisakwararikaparare bosi tichazoda kuzoplasta tida kuzoisa jurawo patinodzoka toenda kuzisa jurawo pesapa togadzirisa zvakanaka kuti mugare pakaita sei pakanaka mhepo ani uri zinza muzukuru aiwa ndizvo andorongedzisa muchingoninga totosunda sinda pandoto saregere vana vachitora mapaza vachidzigadzika vachididi apa pane gomba vazukuru vangu mochenjirira zvikuru sa akuna kuti monakirwa nokumati munitiri mumba umu ubva vachitambira panapo ndatotsvaga zizeni ndobva ndatopavhara kudai sokuizvendozviri pari kana toda kuti kusare zvakanaka tinenge tichinge andizvo mufambe mushe tozokona madzoka oi mama nababa ndaona vangu vangu vapinda mchechi ndatopedza muzukuru wangu hausida kuzoriwana chekudya here wakuita kudzoka kuchechi ndakutopedza kuitira kuti tibate nguva hatibizo kunonoka vamwe izveso vatove munzira vakutosvika vamwe vatove muchechi so ndakutopedza zvangu kuti tichienda chipedzai mwana chipedzai mumanisheti anzakia kuti ndatopedza ikwe watopedze ndatopedza kugeza totombonopuka pachipamwe mai kwasara bhutsu ka pachipamwe vanhu vakutoenda kuchechi takuda kuenda kuchechi tasigwa nenguva ndatopedza ini sho ndatononoka nemi zvandatopedza zvese izvi
zvakatongooma wandimbotongoziva asisikana nemutare yachina chai ndatombofamba dai tambo yakunomaita basa vedu upfuinira handina asikana dautinyatsokudzepa munhu kwandiri ine manyanya okumbira kwakuminao zvakaoma sisi mwaazvi zvakaoma kunzokavo kana tiizvozvi tine nzara kubva makusina zati atombozino murume chii everyday dangokodza amuzivi zvamuri everyday ugara uchingotaurwa kumaraini kunze munininawo maini kunondinyadzisa ine handinawoaatogonaaaminyarika hamuna zvamuzivi muno chiri mafana kudzungaira muno chirume afana kuchangamuvanozama wanichichi rakadambuka nezuro saka mapinganezvinhu mutoninyadza muchapamba pangu makadai ndikukupai kapo wani maita basa hatina kuzobvisa hetika tiri wakwasha asikanavakarova bute ravo akoliwa vazizirie mofa kutofara kuti makawana munhu akagamuchira mudzimu yenyu mudzinza menyu dzini ndiwoganda kazvipira kugamuchira mudzimu maramba nekuda kwechinamato ichi apa chione mazvigamuchira ka honai mangogara makadai atirwadzirwa kwenu tarisawo murume wako unogara wangobata mapepa emangaiza takatogara maziri mapepa emangesa ishoko rakakomborerwa shoko rakakomborerwa rakarikaiswa padombo nevachena kuti tiridzidze tose tikaridzidza harina kunzi chisiya chivanhu moireini ani mune mutupo wenyu mukwashani mutupo wake vane mutupo yavo amukona kose makangotangadzwa kuti mese hakusina ane mutupo tese tongori makristu tongonzi makadiko vamukristu tiri nani vamukristu makazimba here kuna nadhuve apiri moyo gumbo uko shumba chikara mwari tiri chinhwani asi mitupo yakaita sei pamitupo apo pando pakusiyana kwamadzinza paya dai tatiri dzinza wanika dai pasina mitupo iya ipo pai pamunonosungirira mucheka murodhi iya muchisungirira pamihacha muchisungirira paivii ndongozi dzame muchasumudza kuti vanhu afe idzo ziya ndozataichitoramba idzozi asi kana chivanhu chiripo muonokwera moita 15 days muri pagomo repaseri pemba penyu apo kwete rekure rekuti memamboenda kure repaseri pemba penyu ipapo munonoita makore muripo zvaitwa nakambuya nehanda zvakapera kare iko zvino chachichenjero kwakuchisina zvese izvozvo anotorasika ndianenge achitori imi mti munotorasika nokuti ndi mune mabata bute iroro kunamanda kwakakosha mukwasha ngoro yababa vangu ndoti imuki muite kuti chubhu ivemo ngoro iyi haifambi ngoro yatakaisirwa namadzitateguru ngoro yamuda kushandisa yacho mukuti hamushandisi zvinhu zvakare imi zvazvi zvakare ngoro iyo yakatengwa nasekuru baba vedu vada chubhu indofamba ndani makristu mouya muchititengera mavave moenda pakristu penyuma pasandi sande monoona ndiripo mashopu aya ndakagara nemadzitateguru edu tichitomwa tichifara tichitandara tichita sei tiripo paya ko imi muri kudiko kuti ngoro inoshandiswa chikaranga hatiishandisi kuchikristu aiwa mimi muri kuda zvekushandisa izvi zvazvina zvazvinoti affecta zvinokuafekta ndava ngoro ndeyemadzitateguru iyi minda yemuri kurima iyi ndeyemadzitateguru vaingonokumbirira vachikumbira hwavo hwoitwa mvura yonaya hatinambokura chifa nezhara ini mbamba pangu ndofa nezhara irapo handinokumbiriri muchikafu kuchechini ina handiorina imba imimi mune imba iyoyo makavakirwa nechechi zvese rima zvese mwarakatoita mvura yako ndimwari musanyanya kutaura nyaya dzezvepasi vari pasi vanogumbuka mvura ikaoma mopedzera makumwe mopedzera mutsami ndobaziva ndobataurira botsami motomboyawo kuchechi kwedu mumbotishanyirawo uye munhu kupisa moto ndiani po nguva ino ema iri kuramba nenyaya dzemoto vanoti waizoitwa kutauni chete ngavasapisa moto ema haitozvidi zvekuonawo chibutsibutsi vanhu vanosungwa muno aizvo ndizvo hazvo asi mubhoya henyu kuchechi vanhu vakomana vekwenyu kuchechi vari kuforoma zvitina zviya zvekuenda kumusangano ndakwazi kwai toda kutsvakawo mari yekuenda kumusangano ngavasachera kudhuze nekugwisu vanosungwa neema ikavuya paya asi vaitire kupi ngavatsvake nzvimbo otara nasabhuku ovapa nzvimbo dzinoita kucherera zvitina voforomera ipapo kwete zvavari kuita zvokungoti vanochera pavanoda sezvasabhuku wenyu anodawo mari uyu kwavari kucherera kuzasi kwekeka vanosungwa neema ikavuya ema iri kukumbirisa ngatichengetedzei ivhu handiti ivhu ndoupenyu
Tichataura navo tichavaudza vatomboenda vapiwe nzvimbo yakazvimiririra. Apa yanyaya yekuti zvabva kuema asi dai zvabva kuchivanhu maiti hai zvagara zviriko chero zvakanzi zvemitemo zvagara zviripo tofotorora mahedu mumitemo. Tsano budisai munhu une mudzimu chero muchinamata aburisai kwamakunda ukaenda chisa ndapedza kugadzisa izvo tomuda mavavesi zvekumwa dzoputu dzigadzike avabudiseya vatete hanzvadzi mosara zvakanaka zvakanaka hanzvadzi gedhe renyu murigadzire aiwa vanogadzira mujacob anorigadzira nanaatombomudza izvozvo nezuro kristu anowana chisika chavhari uchadzoka mwanakomana ndomachishura ndikuitira vai jira urikuwana nini ndapiwa nashami wabona ndijire nashami sorry iyo shami iyo imbwayo sorry mwere naiwa mbwayo ndiona masere kupa machira vari machira ipi mara ndisanodhema ndikushara yadhema kurupidza ndauripisa jira iroro mobva jira nashampanye ichi jira rifugwe nashamira so ndakutotsvaira ndikutangira ipapo ende munotsvaira panze stupid fuza remurume atoripisa mzindi rumitisa stupid Varuni. Aya. Ndosaka ndasvika pano. Aiwa chitisirai mari ndozvisaitaura naye ndiombidzane musareka ndapedza ndianda kuti musimboi ndianda kumugwata ndina muyanda musimboi aiwa imi mukangosira mari cheteka vari kwere sister yangu apa variko ndadzoka vanzodzi ko mamuka seko baba ndati kuigire mvure ikandimbozarira mbudzi mamuka kare here baba gara zvavo vari zii baba jako naimi mukati muri munyika dzino imi mauya madzimai ndauya zvangu asi ndichagara kubva kwese kutsura mugomo ndingoti mamuka sei baba ndaitonamata mamuchinamata ngamuri mumwe yachezvo kuya kwandakaenda kuya kunotora mari dzerendi kuya saka manje ndo ndakabva ndangoti ndakazoona nevakuru zokuti vari kutondida ndofanirwa kuti ndiinde kubasa musemandi rekuchechi vaya vakuru vedu vaya vamoziva saka ndonyaya iripo apa ndakaribara ndatosvikirwa nemweya ndaitonamatawo mwana dzangu ndo zvinoitiwa ndiri moziziva zvesva mazano muri holi handiri kuzviona kuti baba mazano muri mumweya ndemakasimba muri kakata bhandi ndiri kudiwa kubasa haikona zvefani ndiri kudiwa ndakanzi ndiuye musi wandakaenda kunotora mari dzerendi vaya vakandiudza ndakaona nevakuru vechechi kuya kuti ndofanirwa kuti kudiwa wangu rugare runouya zvishoma chokwadi zvishoma nezvishoma so nemandi ndiri kutodiwa saka dai vanga vati tinde tese kana ibaba zvazvakadii kuti tinde tose ikoko sa baba namai vanhu vanofambidzana vari vaviri hazvizoiti vadzimai vangu nyaya iripo ndofanirwa kuti ini ndidi ndichasimuka ndoga kubva kunoku ndichiinda ikoko handii ndambokudza paya kuti mabhaibheri zvese handitakuri mabhaibheri anenge ariko ikokoya saka hazvizoiti kuti titenderedzane tose tichiinda ikoko hazvizoiti manje hazvizofambe manje zoita sekunge ndamanyira mberi kuvafundisi vari ikoko asika pachikristu kababa namai vanofamba zvevari vese vari tu kana ivo vati ndiuye kuzokutorai ndozouzoka ndichikutorai tozoinda tose saka baba chidadzi yanyu jako mumutume kupi kwacho kunodaidza maelders nemadhikonzi ndirege ndimbochiwacha chiwacheni changu ndichikugadzira kuti maone kuti kufamba zvakanaka nezvinhu zvakachena pane zvona ndakanganwa baba ndandakanganwa kanyaya kangu kadiki ataura izvi ndandakanganwa kuti saka sezvo zvamuri kuenda kutaundi saka kuti tirati mari erendi ndaenda kuenda kandichinotora toita sei pamari erendi apa hazviiti izvozvo aiwa musauye musabvire masvika musabvire madzoka mauya konoko inini zvese handina komumbokudza paya ekuti nyaya dzerendi ndinenge ndakataisana nazvo ndindoziva sundi bebe teyo petyo nemjijikwa patsime rinokosha rinorapa kuchi
Batinoka. Inda kutenda kumusha mai vanzi wagwara kumusha. Kurubva chimanya. Aiwa ndakatononoka ka emergency manje ndatononoka ndatoona kuti zvese zvandikuita zvingatopedzera ngo. Hanzi izve. Hanzi mai wagwara imi moto sara zvakanaka ndiri kumhanya Batino baba yanditi. Baba varwara. Varwara. Totopedza nguva Batino nguva iri kufamba. Hai. Shamba. Baba rai. Yesika. Kuchi nei michena kudai yanziko. Shamwari. Ndatofara ndasangana newe. Pamunga tonibatsire kunipawo mari yekuti ndiende kumusha. Saka pama mushende ipapo. Ndikutongofamba. Ndikungofamba semunhu angooni ngatozondiri. Zvakaoma. Ndavata pasango kungopfekera mukungode. Nebhegi. Ndingati ndandigwa zvinhu zvese panzini izvo. Inini zvandingatoitaka. Handei kumba kwangu. Ndonoona kuti mari iriko inokwanira. Aiwa unenge wabatsira. Ndikutakurire. Handei. Saka ndina chimwe chandotakura. Dai wafamba yamaneta ino. Handei. Unongonorara kumba kwangu kutoona zvokuita. Unenge wagona zviwa boza zvinomira mu. Zvakaoma vakadziso. Vatamusango ndangopfekera musoro. Haleluya. Amen. Toda titinde pamberi pechigaro chenyasha dzaMwari. Amen. Tinamate nekuda kwaBaba. Amen. Uko kubasa kwavari ikoko. Amen. Mwari avachengete, Mwari avarwire pahondo dzenyika ino dzose. Mwari avachengete. Haleluya. Takuvesa mumakwa Mwari, Mwari avakomberedze nevatumwa vedenga. Amen. Ngatinde pamberi pechigaro chenyasha dzaMwari tinamate nezita raJesu. Baba tinokuna vatsaine nekuti makatendeka Jehovha. Mune muri sei? Aiwa sefi. Naro basa. Tinaro mda. Awasitapera ari adola tu mum. Saka mune matepi ipi kwa ice cream zacho? Mune vanilla strawberry ne vanilla ne chocolate ndo ndinazo nacho. Ndo ziripo. Ora saka tipe chocolate ne vanilla yacho. Amboita ngwa nangu. Kuitira nguva ziri kufamba. Mune bindara. Waizi. Yeah. Ai maripa. Aiwa. Tatwapedza ka. Yeah, tatwe makasima. Mecha basa. Vasvika padzini penya pachifoni. Anditi. Amaita basa. Amaombo isembula kamumboita. Very good. Ko kana tine part like function saka munobatika seni. Maazigrimere. Mukasvika panonzi pamajacha mupamombe. Phase 3. Anete mukangosvika pamajacha kana pabatanaka. Aiwa boto kusota izvezvo. Chero kana mune mapati kana mafunction. Mukangosvika mukamuingezi mosvika pamombonzi. Panoti pabatana kana pamajacha pabatana ina. Munakira kuti ice cream yako inogadzirwa sei? Yakaipa momzi. Kamba nombe momzi. Aiwa ndichatopota ndishweko. Ngoti pamajacha kuti pabatanaka. Anditika. Good. Taikapara nezuro chaizvo. Aiwa, hamuna kuzoona kuti taipara. Aiwa, nezuro kwaifaiwa zvisingaiti. Zvacho mahora kana. Hauri mukadzi wangu wakasununguka mani. Aiwa. Ako zvino zvinofanira kundirupisa zvimwe zvakanaka zvakayerera zvinodzika kusasuku. Ndovanhu vanotengera magogo angu. Imi vachandiona kana. Nyarara imudiwa. Ndokudza. Zvese ndinokuitira zvose. Unenge uchitoda ndinokuitira. Because uya ndakatomutiza reazirombe riya aiwa auya angaziri murume we. Ndaimbonzwa kuti kubva kunakizeredeti. Amen. Aiwa kubva kufaya zvapa ndakapotsa ndaenda kapaya. Handitika. Nemazidhara ese ematumbu engari kwaya. Paya ndo pandakapotsa ndaenda paya. Pinda paya. Apaya ndakapotsa ndaenda paya. Ndakazoonawo pamakatarisana nemadhara achona ndokwaakudisa uzikwama zemari. Paya. Wanekana ere paya. Vakufaya weduyo. Manje. Ndaisa nomuzwa ndiri bhawa material kudai. Aiwa, wakarongeka manje iwe. Hauna chimeso mumeso iwe. Sure. Chimeso hamuna. Aiwa hako ndingazoita seko muripo naye veduwe. Aiwa, uri mudzimai wangu iwe. Ndara makati. Kuri sei ngoma? Tinaniko ndoipiko yamakaita nemukadzi wangu. Kazi indiri mumba mangu izvi ndakagara hausi kuona kuti kurupisa iri padzapa tikagara mumba medu. Pamuita sei nemukadzi wangu? Pamusha pangu. Taura naye. Iwe, ndoipi yauri kuita? Ndoipi? Chichauri kuita wakagara pamakumbo. Chei. Leti murume wangu. Murume wako kuita sei? Murume wangu. Murume wako? Asi ini nawo chanchidi. Iwe, andakuzata nchakudekare lewe. Andakuzata nchakudekare. Haiwa zve, hauta chanchidi. Wangu wakasara wangu kana uchagogara. Ndokudikwe wewe unei baba unei. Aiwa usadaro mani. Unei. Matare wa baba. Ndowani maro wanzwa. Andidane ni maromba kaita seri. Aiwa unaotobokwana wewe. Maiti nokagara pamutara kaita wewe. Ndokwana kutoya pa mtoto taza kuti mama
Kama bako ni Iyo nakana iyo no kwane wendo ndo gute. Karaba dhara Ani to dibebe wani kuji ice cream kama mtengera ice cream leo. Kubana mtengera. Ai wao usine basa. No kuje rombe bana kuloko. Alikuona maji ya chako maji. Basa kupeka shie bidane ya. Ndaro mani yo. Chichacho chiri bure. Gaito mani gaito. Akaita sei benzi ringa kuita sei benzi remunhu mani hatimbodi kumuona pano pamusha pangu ndafuna mbapa ako nchikutsvaka nenyaya yekuti tiwane zviuvu here dakuti utsire mukadzi wako tsira mukadzi wako nababa mera yamuri kuita kuseri kwagarden kwangu nababa mera ngazvipere izvezvi mofira maoko evanhu mukaita zvisina basa zvamuri kuita kuseri kwagarden kwangu nababa mera ngazvipere mukadzi wako zvakuita kuseri kwagarden kwangu nababa pamela handidi kuzviona futi iwe hauzvizivi usatatsa kuti hausi kuziva zvamuri kuita kuseri kwagarden ndatokuudzai nhasi unozviziva here kuti nyaya iri kutaugwa iyi inyaya yatagara chinetsana kumba ndaikuudza ndichikuudza kuti kugarden kwako kwandongoti ndingobva kubasa ndinongoona chingoti ndandiri kugarden ndikangouya haumbowani nguva neni unochingoti kugarden ndaenda kugarden ndakatombotaura ndikamuudza kuti mimba yekamwana akati katinako kaka haisi yangu ndakamuudza iyo ngavende kana zvakada kumakomo kona bapamera uko kuona zvamakukonzeresa kwakutaugwa nyaya yemimba zviri kubva papi ndati imimi siyanai nenyaya yemuna bapamera nyaya zvamuri kuita kuseri kugarden kwangu asi kundifadza watopedza handi nezuro ndakusangana nemere handakuona nezuro ndikakutsiura nezuro ndakutsira murume nyaripo nyaya iyo wagona sahwira nekuti inini pandaigara ndichimuudza nhauyi aiti inini ndiri kumupomedzera saka iwewe wagona wauya uri eyewitness yangu anoitira kumwe uko ngaende kumwe uko sahwira wandifadza chero apa pasina zvikuchekurira tichinda ndaitombofunga kuti dai ndaenda kwatinache mugabe kwamugabe ndakazoona kuti zvikwana mugabe zvepolitics nandinyatsozvihwisisa politics ndezvipi tichamugabe andina zvepolitics ndi tungo wakauti kwati kwaya mugabe munotaurira zvamusingazivi iwe nyarara une yako iwe mazheve ane chana checha uritarisa zheve dzangu inotarira chimwana checha iwe yakafanana nemiwe amuzvioni nekuti vakachongwa vataura makuona sekuti mwana uya ndiye baba Pamela kutaura kuti baba Pamela ndiye munhu unoziva chimwana chiya iwe ndiye unoziva vakachongwa zvamakonzera kaizvo andina urukuro newe andina chakutaura newe nyaya yakatopera ini zvandira kuudza yakatopera taura apa pachina chekuti uchanyanya kudi kutaura bozi wapedza chero akada kuti asimudze nyaya achienda kupi eyewitness yangu ndinayo iwe ina ndutaura zvozvoita zviramba ukana ndatotsiura munhu ngekutanga nekupedzisira ngazviperi tsiura mukadzi wako anditi izvozvo ema inouya pamba pangu apa achazi mukadzi wangu ka izvo ema inouya pamba pangu apa ini ema ikangoya ndiri kusungisa imi nababa Pamela ndima vanhu vari kuchera vhu kuseri kwegarden kwangu ndakaona amai nezuro vachichera vhu kuseri kwegarden kwangu baba Pamela kusera zuro ndikavatsiura ivo ndoona ndakaona vachera vhu rekudzudzira dzimba aona vhu rewaiti ravasa padzimba dzako vaze ivhu rangu saka nguva yese vakachongwe mamutaura nyaya yekuchera vhu hamusi muri kuchera vhu kuseri hamuna kuchera ndakuona nezuro makasakisenga ivhu riri kuchera kasi iwai kwakwane nyaya ndati musachera imimi nababa Pamela ndima ndakaona muchichera ivhu paseri pegarden pangu nezuro baba Pamela vari papa vandabvuma izvo baba Pamela kwamaona vandabvuma kuti aiwa ndakakanganisawo munhu mukuru baba Pamela chacho vari kukumbira apologize avakachongwe very sorry mwana wamai ndakanganisa imurira mabukati mamusina kutaura vakachongwe ipapa nyaya mataura ari mawa babava izvezvi mukunditi nini ndiri pfambi ndati imini siyanai teererai mai teererai siyanai nekuchera vhu kuseri kwegarden kwangu please ibvudzukuri yari ndere paseri pegarden pangu rewaiti ramakadzudzura imba rere ndere paseri pegarden pangu ngazvipere zvokuita basa izvozvo evhutazviwa vakachongwa asi imi baba imi nyaya iyoyi iyi nyaya mamutiri mudanda kwatinache mugabe saka inini muri kunditi ndinohura kaini ndiri pfambi kaini saka pazvinhu zvandonyanya zvanofanira kunyanya kundikira stiri kuti ndigone
kuitira panenge kindofananyadzogona marketing chese zvonyatsokubuda zvakanaka. Aiwa kudzidza kuperi zveshu ende chatova chinhu chimwe chete tifanira kutodzidzana zvise zvidii chite upenyu hwedu ipapo ndinobva ndafara chaizvo chaizvo bcause ndechinoti mwangu arudi arudisimbise kuti zvekuti izoni umwe anenge achinda kwake umwe achinda kwake azviti ainda ndatombofunga kuti zvibheta zvigare zvakadaro zvisatombopinde kuti but ndasingazivi kuti vanhu vakasiyana vakasiyana zveshu ende waita rudo ende wanyatsondiradza kuti aiwa unondida ende uda kuti upenyu hwedu huende mberi kwete kuti kwezvoni kudide kwapa pasina kuti kwai wakazodidiriwa dai ndakatosiyana nazvo kare mwoyo mangu zvangu zvatobva takutoita chinhu chimwe chete kuti nyama imwe tatova nyama imwe kwete kuzoti kana mazosangana namai vaivai muzotanga vaya aiwa umatova wangu kana vava chero kwanzi kwaidzizoni vakadzi vapera munyika apa vamaya zvina ndigare ndega nditogara ndega noti vakuru vakuti pakabva pakambofamba mvura ka ira ndikubatise mfana wangu Mzaya unaona iyi state property haisi property yako haisi property yekuchechi kwenyu mu state property momo iwe shamari timoni dzikamira iwe iyi kopa iyi haisi kutamba nayo wanza mfana wangu andine mari kana state property kopa aiwa towira naitodhila tosika ona mfana wangu ka apa uende kukoti newaya unenge uchitopikisana nehurumende pastate apo ukaona tambo yemagetsi yakadonha pasi teerera mfana woteerera kana chitaura teerera matodaroka mai vako ndorofa kusiya vacho vanofa kukusiya uita majakara jakara saka zvitorina ndinomechesa hangu furumbi dzangu kozi imi handichatongukwanisi ona tambo yemagetsi yakadonha pasi siya yakadaro chero ukaiona ichijonzwa nemombe kana ichitsikwa nemombe siya itsikwe yakadaro usaibetsera tambo yemagetsi unonzwa usatomboisimudza chero ukaona mota dzichipfuura dzichitsika siya itsikwe ukaona pore magetsi rakadonha iroro usati arigedza nimboriswededza pakati ndizomboritora muzore siya ridonhe rega worisiya rakadaro vachauya vanhu vese saka chako iwewe chanofanira kuita semunhuwo ari mustate enda unovazivisa kuti timu rangu pane poro radonha chii apa saka ndiri kumbira kuti tesei muzoridai pane tambo yandaona iri kutsikwa nemota chichi zvako zvokuti wakurowa mutoriro wakuita sei wakuita sei ka izvo zvinobasa nemi zvitone basa da kutoti uenze kuriapa usiyene nazvo iwo zvowakuita zvokurowa bhabhu zvakukupa kuti utore state property uchinotengesa kuti ukwanise kurowa zvinhu izvi ndatomazoti tambo ndedu tose totorowawo tese ndedu tese ndosachida kuichengetedza but chero iri yedu tese Mzaya hauzoiti gurewe uri 1 wadi kunodana wamwe nyika yese kuti timu rangu paita masini yedu apa yati magoshti timaro timakupinze mugoshti ka yenyu yamotora magoshti yenya chatozopuwa wesi mashezi kwetambo sizo tambo ika wauda mashezi akuenda kuzesa nanditika ndonoita sei unopiwa mashezi ako ikoko usabata state property andina kana chandotobvisa kana njanji tambo dzemagetsi tambo dzemafoni usafa wafurirwa kuti ndinogura tambo yemafoni uite mari unotengesa uzoita mari ndinogura tambo dzemagetsi upiwe siyana nazvo Mzaya ijere iri wani zvaunenge woita unenge wakushayiwa futi kana mudzangawo zvawo ungava Pacific Everest kana Madison unenge usingachaiwani kana gombototo unenge usingachariwani unonzwa Mzaya teerera chero gombototo unenge usingachariwani wakujere watora state property ukaisa maoko mako ukaitengesa iwewe ukati aiyo ndada kudya inini unonzwa Mzaya ndosa uchindigari pamba apa handina mbuya wako vakangoti inini chichichichi ndobva vaenda akakudzai mechesai tumabhebi twakazara mugeto mukangomechesa purumbu chete matone skill musikana pachipa uda kuti unotaura namai wako mai wako vari kuda kutsika but aiwa Capital Studios Pro. Mwari wangu dhonya kundisika baba nyakundisika hapana kana chandinocha Yesu wangu ndotsika nditsike pakufamba tsika hapana chiposo chandinocha Mwari wangu dhonya kundisika baba nyakundisika hapana kana chandinocha
anondisimbisa anondipfumbamira anondichengeta anondisimbisa anondipfumbamira anondichengeta anondisimbisa anondipfumbamira nezuro iye ari kufunga kuti ini ndiri munhu mukuru ndakabva nezuro ndakadhakwazwa zvakanaka ndakauya panapa ndichitozivawo zvandiri kuita ndikasvika panapa ndikaona anga ari mumba akavharira mumba angatizivangu zvakanaka taiwisana ndatomuvawo zvese zvanoda iko zvinakutonyadzisa ndositavakava idzi zvinhu izvi handitombozviti zvese hazvina chiko inoita zvinhu zvinonyadzisa kudaro munhu akakubvisa mumadhaka nekutambura kwawaita nemurume wako kuya iwe inoita zvinhu zvinoshoresa kudaro ibenzi remunhu ndakumubvisira kuchengeta kudaro mombe kwako ndakamubvisira vana pako vapinda vamupa pfuma dzatona zvavaitoda pandii iko zvinobva kutoita zvinhu kuparira murume mumbasiwa uri mombe here nai vedu aiwa ndo zvazvikati ngaende ngaitoita handitombozvitwariaiwa mukadzi akadero so ndogara sei naye ngatakure uyu munhu ndomuchengeta sei zvinonyadzisa mhani ndinozikama kwavo ini ndiri mugaro idiki ndozikama kwavo iko zviro zvakuita zviro kudai so aiwa ndomukwadzao aiwa achazvionera mberi ameno vachasangana zvere zvakadaiaiwa ndakafunga kuti pamwe mudzimai wanowezisa manje iko zvino akutondinyaaiwa maziso anga ameno kuti akabaveduwe Right, mwana msikana. Pinda umbobuya. Nakumbuka ndatiza basa saka ndawe kuona munhu yawe mbadzi kuti asikazi. Saka paramba azoti mtadini yakwenda kuma lesson. Yakwane zino window sasa kwa sasa ira timu ya Santa Scott wasobuya chete siyaudza epandex wasotarisira. Aiwa ndisango lata kuti maindi. Baba. Mwana. Ndine munhu wandifambisana naye wandikuda kunosukura. Ndinde kumushakuna nasekuru sezvo ndingoripo inini naona kuti zvakanaka kuti mungozivawo munhu chazvinoita mwanangu kutokura kwawaita ana sekuru vari kumuta ndizvozvo ana sekuru timoti variko vamwese variko asi ndaipo ndeyekuti utotasvika kuti uende ikoko usogara nawo pasi iwe munhu uyandiwe kuno iwo havamuzivi asi dai yekuti hataendorera matongo munhu vanenge vachiziva nyaya iperera ikoko saka inini amai venyavavo asidambudziko nhau yake inosvika kwandiri kapane pakuti ndibvunza utobvunza kushamwaro dzangu kuti panofambiswa sei hatisidambudziko aiwa anouya ake mwana iye kwandiri mwana zvakare futi atoya achindoona ndenge ndiripo munokundizva kuti tichayambiswa wakati pamwe musiwo munozosvika ndafamba handigare pasi redzai ndimhanye aiwa mondoudza kusinuka mwanangu saka zvakanaka mwanangu ufa wakadzikadzirosesera pachioneka tsvina pamba ndo zvana achitoda kutoti muite zvino kana makuparadzana ipapapa mozati chechi yacho inomira chimiro chipi inomira chimiro chipi imimi ndimi baba namai munenge tichitoonesana takagara mabhegi ako awatosiya kumba uko mai Jeni kudzoka kumba kuzogara baba Jeni kwete kutaura zvamusingazivi zvokuti mwana hasi wenyu mune mwana akafanana nemi mhino yakatofanana nemi hapana chinonzi chachina kufanana nemi apa hapana kutondiripa ipapo kozi vakasadaro haandoindi sakunditi mwana hasi wavo akana kutaura pamwe anga akatokorewa nedoro racho kairora mukuti anomwa baba Jeni munhu anonamata vanangu musadaro musandinyadzisa mwe
munzvimbo muno munharaunda vedu venhemi ndonyarira kupi? Musasukudza. Ini ngaya. Musasukudza. Ndatijaira. Kondo yacho. Baba. Mwanangu. Ndiye mukomana wandaitaura musi uya kuti kufambidzana naye ndo yakuzokuratidzai. Saka auya kuzokuonai. Alright. Aiwa tafani kuziva. Shamwari ndo baba vangu. Alright. Atafani nokuziva. Aiwa totenda mwanangu. Aiwa tinoziva. Kumushano baby. Ndinobva pachundura. Alright. Takambokushandira. Pachundura. Ko mutupo ndiani zvino? Okay, mutupo ndoira maposa baba. Ana maposa. Alright. Mabva paMozambique pana maposa tinowaziva chose. Ini kuti tisvika pati wake imba unozisa mwanangu ndini amai vako. Takachengeta zvatakaudzwa semashoko iwayo. Saka isokurai mukunzwa. Mwanangu chero uzoshanda zvinenge kuona zvinodhaka zvichinge zvichishandiswa haupo ipapo. Isokurudzirawo vamwe vakuita zvekuti seya zvinodhaka zvinopaza njere. Zvinopaza manjere. Mwanangu ndakusunungura itako. Tora chicken iya uigadzirire. Asi kutanga kuti ugadzike inokasika. Mwana anenge aine nzara. Right. Mwanangu mukomana. Panapa panonzi pahamagwegwe. Sununguka hako kwauya pano. Chandakawenga inini mazita shamwari. Panapa ule hapana vanhu. Shamwari yauya yapindwa naye mudining mubedroom, yapindwa naye mumastoreroom. Ndine midziyo yakakosha yekubasa. Zvaiwa maifundisa tika tingonoridza one day chitotova tadzoka zvezvozoka zvakakwana titika nemari yacho nemari zvese tichingonopedza chiti mari ndopiwa ndodzoka nemari ndokutrasta mwanangu ko keyboard yacho iri kupi nanza Jacob anzi chisumudzai keyboard time takatomirirwa izvezvi kana vanhu vacho haya zvinatondogumbuka keyboard manje keyboard yotoda yakakurisa haitombosengeki asi izvozvo zvotongori right keyboard inyaya kana chirema ngatizvisiyei totakura izvozvo chiribata futi mari yenyu maimufundisi jondowari tichingopedza chirongoita basa chikuru kugarisana kwenyu. Kana tichinge ndisina ininika mimi nazvo tese tingori pamwe chete. Ini ndikawana imi makashaya ini ndee ndinazvo. Chikuru kugarisana zvakanaka. Matambudziko ese taakunda nokunamata. Aiwa chati ndikagumba kumabasa kwanguka chava zvandichaita. Ndozokuudzai ichokwadi. Aiwa pambande penyu chero pamangosununguka uyai asi dambudziko. Aiwa asi dambudziko famba zvakanaka vanangu. Aiwa zvekuti dai pasina kuchitirewa ndabva kwandabva ndatinete oil yangu yenge yashoma ndaikuperekedzai tinokusiyai pamba. Baita zvihombe. Aiwa endai munonobikirawo mama. Mosimusawo mama kumba. Famba zvakanaka vanangu. Aiwa ndatenda vanangu. Aiwa zvinokudzwa. Ndaya negenerator. Ndakangoona ndinoda generator. Kwa isa ndowanzo chipi zangu. Ichokwadi mukwashi. Mama ita zvakanaka chose. Asi zvakazoitirwa nababa. Vakangouya vakatora maspika vachiti tiri kuenda kuno haisa kuchechi.
vakabva vanotengesa zvese taifungidzira kuti zvichadzoka kuno. Zvino apa hatichisina even instrument muchechi medu hatichisina. Maspika enyu anyatsorira zvakanaka paina pamwe tozotoenderana negenerator irori. Ichokwadi. Saka pandichazotaurawo nevamwe kuchechi ka. Tichazoona kuti toita sei pamwe togona kungotawo mudeme tikazorida ndokuudzai. Kana tichidawo kuhaya ndonge nchingokuudzai kana uchizokwanisawo kuhayisa. Ndegedzai ndiende ndatodiwa hangu zvimachereni zvipa holiday. Aiwa zvakanaka mukuwasha tozenge chingoriona pamwe paholiday papapa ka. Togona kuita imwe function tikatoya tikazoma haya tikazohaya generator irori. Zvakanaka. Ewo. Kutoa hepila ndiri muno zvangu. Mwapa mawanya hapa. Inza. Saundi mwana de. Akomana imi. Kanonzi kabhawa kembushi. Kabushi ba. Mai majako wachingochema. Akari kambuka pa side. Kanonzi kabushi ba. Mai maiteta kutorwa pressure. Ndetone tuma baby twangu twemusango munoma. Vatombotuzive. Toti wana makoti. Kana zvinetsa ndoimwashura nechepano apa. Mbola chest yoyi. Ukada tondipisa. Kana zvikanetsa ndo lakashure. Ayaya. Kari kundiziva kari kaniko kasvikira. Ite kumwandura baba. Zveirovera musango. Baba emu. Mai majako vachingochema. Hanzi jako ndakachinjwa. Ndakurwa majokosi. Ukaona majokosi achingapindira chizoti. Ukudza kudziwa. Mai majako vachingoshima. Misodzi vachingochema. Akandokaita sei ndokaisa pasaidi. Ndoita konzi uda ruwa kachishureka ikaka. Wada tombogeza nayo kana dezvaibvira. Ndiyangu here yose iyi. Chino nechino. Uye munhu kaneka huku ke munhu one people and one chick. Kutandala kuya. Zvamune pamwana. Ndo zvanokudira izvo. Aiwa taura imudiwa. Nai. Ndizvo chaizvo. Svika tambira. Makadiwa yafundisa. Masimba makadi yetu. Ndiripo zvedu. Ewe. Makadiwa. Vamwe vanofara zvavo. Yeah. Ndimi zvenyu makadi. Ndizvo. Wakanaka. Mungandifunza kuti kwakanaka ndangauya pano pamba pangu naini. Aiwa, ndizvo. Ndaona kusvika kwenu masvika sekunge muri kudidi. Ndingatadza kusvika ndichitoshamisika nezvamuri kuita zviko ndimi mufundisi makuita zveduro kudai. Hai kazi. Izvi ndezvemuno. Zvemuno mui? Mui nei baba? Mubhawa muno. Muno mubhawa muno? Makuta imba inobhawa? Ndezvemubhawa, zvamaona kumeso enyu handizvi ndezvemubhawa ndezvoratidza kuti kuneka mapfekero enyu maitiro enyu achona ndiri kuona ko uyo asiri here uyo muloja wedu uyo panapa. Newe usina here kadzana pamusoro pemurume ndiani? Iwe. Akati mukadzana pamusoro pemurume ndiani? Makuta zvechifambi panapa. Pane chifambi chamuri kuona chaitwa apa. Nyaya dzenyu dzisingadzizi. Ndasvika panapa kare nini. Nai mamufundisi. Makuita zvipi nemunhu? Zvika muri kundiitira panapa. Iwo wedzacho apa maverenga kuti rakanyorwa kuti chifambi makutorasa hunhu nezvamava kuita izvi. Zvavanozonzwa kumushako kwandiri kubva kuti makuita zvekumwadoro zviizvo zvinaimi babeni. Mupolisi ndonzi ndara chidiki. Ndara chidiki? Mashura vavamwe. Zvinaimi zvamunondishura baba vapenyu. Mai mwana. Mai wati here mukutoita noisi. Ende parodha apa munotodzwa kuti vanonzi ndara chidiki zvoti mufundisi ndezvakare aina kuperere iyo fodya naibdei. Imi baba zvamuri kundiitira zvinhu zvisina nebasa rose here zvinhu izvizvozvi zvamuri kuita panapa izvi. Zvizvozvi zvinaimi ini munototita kuti ndikundira sehunhu hwangu hweufundisi yosandizosara basa rese wajaira zvako zvawaita murume wako panapa uchimutongera
kana chirova murume wako zvandakanzwa pandakauya pano munhu ndako ndinoinzwa munhu akapusa ukapusa manjewo kana uchinzi chihera wachona wandinongonzwa mumbiri ninonzi madhuve zvishongo nuna handitomboitwa saizvozvo manje imi baba ndiri kuda mari yese yerendi yamakauya kubva zvamakauya kwese kukuya muchindisiya ndiri kumushako ndichisafa nebasa muchizoita matakana nakaita sai mari yerendi ndiri kuda mari yerendi ndipetoni handisi kutombonzwa zvisanakana nebasa rese kana kuudzirwa zvekuita mauya makazironga here kana kuti mazirongera munzira imi baba chechi takatengerwa imba ino nevanhu vechechi nekuda kwemabasa akanaka makundiitira mashura akadai soko zvizvo zvamuri kundiitira marara akadai sotsondudzesa nebasa rese ukadeura uchazopedzisira mapusa ndorasa zvini ndorasa nokuberedza imusoro ndinokudhumanisai mukada kutanga nenduzebasa rese panoichandudzesa rese baba baba zvizvo zvamukundiitira panapezvi zvizvo zvamukuita kutenda kwakuita sei kwewe anoonazviondimadhiveshoo musandudzira zane basa rese chimapfekero rudzivi baba mukundiitira mukundudza kuti ndozvakutodzidza mwana tsika dzakapusa kudeso kutangira kuita sei kutangira kuita sei kutangira kuita sei baba imi basa raufundisira kuita matakanana sezvizvizvi zvizvo zvandiri kuitirwa izvi zvizvamukundiitira panapa mugara chidiki kuita sei baba matorasa nehuni samukuzatisheche yakupararere kumusha nati cheche yakupararere kumusha uko cheche yakuparara musitiudzira zvekuita mani nonsense ndozvakaita chibhebhi izvozvo zvikanoma zvitarisa kuita sei kuita sei usandibata pano chibhebhi kuita sei kwenu ndoda mari dzangu pano ndoda mari dzangu ndoda mari dzerendi pano baba inini baba mukada kuita zvekutamba neni munonoswera makavharirwa kujeri ndorasa handina nodidzivisa pano handiudziri zvekuita handiudziri zvekuita mukundinzwa hanguwagetawe mhani ndipararireoko handiwane ndiwo futi haiwa nonsensi dzevanhu haiwa mastupiti munotori madzungairwa makadai soko musada kundondikonewa izvozvokuita sei kwechibhebhi chako vanangu kumba kwakafarwa baba birthday iyoyo vongu mabirthday mamwe takabirthday asi iyi yenge iri pamberi vanhu vakaungana pfungwa dzodzi ndakadzifunga ndikati aiwa vakidzani vaita se vafare hazvina zvokuipa vanangu ndinina kuti idiki yandainga nadiki yandapina ndeyekuti kumba uko mauya titipe hopfu azouya tipe chakatika ini hazvizondifadzi ndechiziva nemunhu anichiremera ipoti kana muchinge muripo zvakatikodzera saka kuti mutame kubva pano ndiona sei zvinondikomborera inini mune maugara padyo neni ndikafamba musha uya ndewenyu asi chinhu chikuru chete shona inondicheteka rurimi harutambire kumazino runorumwa nemazino saka baba inechiti imimi rumhu rangu ndarababa chete mamwe saya ndenyu saka ndatashone kuti rurimi harutambire kumazino runorumwa saka rokutambira mukamwa imo muchete kaenda kurwavha rumwa nemazino saka imba iye ndenyu rumhu ndarababa chete amai venyu vakashaya saka imimi ndimimi mutoripo kwandaenda kashaya kudzoka dambudziko hapana saka imimi ndauti makasiya kubhadhara rendi mari iyo yekubhadhara rendi iyo inokwana kuti utenga tumwe tunhu inini pamba paya hapana chiripo paisununguka mvura haiende magetsi haaende masora aripo saka vanhu vangu aiwa musatambudzika pfungwa dzangu dzichikufunga zvati wandei kuti imba iya inemwe iri padivi apa saka iwe ikapera ichazoti ichangoti ndichaitei kumberi ichazokuudzana saka sunungukai vanangu aiwa musava nedambudziko aiwa musatambudzika kada panapa handimboti ndibikire ndiita sei aiwa zvamuri ndikuziziva saka handikuremedze ndotsvaka zvakawanda pano ndinongosiya mufaro aiwa kuva babaka nimo muchazokura muchazviona kuti muri chinhu chakanaka nezuro
Ndakafara singaita. Mimi makafara zvandikaita. Ndakazoona kuti mudiwa wakufara. Haiwa. Pinda denga. Uchiri pasi. Ndakafara. Amupindiri. Achijeni kanzwe nzara didi. Haiwa. Nzara. Ndinakurumai. Aiwa kana munombonduruma. Chimwe ndini mungadzipo. Amane nzara ndidi. Kutamba kwacho kuya mufungoti mungatadzonzwa nzara. Mandigone. Mandigone yateko. Ndo zvandoita izvozvo. Ndo zvandodira mudira. Ladies. Zvadzika. Chenjeri kudzikwa ka. Ndimari sati raenda. Idzimwe futi. Zitiri kutsenga. Handiti ka. Aiwa imwe ideti. Wazoona ka. Ndikuzviona. Achimbomwa. Handiti kukola mukaita semugadzira kukola. Okay. Okay, aiwa. Manonoka kuti yodzika. Ani ndiri busy. Ndinyari kunde kudai so. Tauraize. Tata titi timboita zveloto kaba mwana tite mari amuzvione tete. Zikatoita ere izvo? Zvinoita pane musara wapa vana kwamainini vangu. Akaita zveloto izvozvo akaita mari. Ndofunga paringodoni mari inokwana 10,000 chete but chete 10,000 takatamba tikabvisa 5 mabvisa 5 tokwanisa kuwana kana 50,000 toita mari yedu totenga imba kana kutochinja toenda somewhere. Nyaya mari yacho iri kunetsa zvinoiwana pari. Maje kana pakadaro. Apana zvipfuyo ere kumusha kana mombe kana zvimwe zvinotipa mari chokudzoka. Zvipo handizvi zvakatopa zvakafa zvese gore ra1992 paya pagore rejara paya. Asi majeka zvandiri kutaura toda kugadzira ramangwana redu tete. Kuti kungotengesa imba mone zvinotofamba izvo. Ngazi pano. But imba nemarume ayo nekuwanda kwawo. Asi munogutsikana nazo kuti tingadaro. Tinotengesa imba titi towana mari toita zveloto tona mari yakatowanda tochinja tonakana nyango Bulawayo. Aiya. Gazi imba iyi takatenga nemari imba. Imba makatenga nemari jechi ndozviziva kuti matenga nemari jechi. Asi tutu zvada toita zvekugadzira upenyu hwamangwana tinotozoita zvekuti chechi inofara. Chii connected? Chii? Mudiwa zvataura izvo. Aiwa. Tototengesa imba. Amuzvione ndozvakuti ndosana chikudai makangwara. Kwanza apana zvisingaperi. Zvese zvinoshura. Hatimazvona. Ndosana chikufarira makangwara inini. Nai zvese zvanenda taura nemi zvese munoziva. Aiwa zikurisa aiwa. Totengesa imba yedu toita zvinhu zvedu. Aiwa ndokuti tigarikewo. Hatimazvona. Izvo ndozvinhu zvinofadza. Ndozvatoda. Zvimagotras. Mune tumagoti munomu. Makanaka umu. Zvekuti hanzi chechi. Zvimagotras zviri muno. God. Black and white. Black white. And ndotsvake black. Yangu black. Mira zvako. Aiwa una basa utoende. Unonkava kanini usanikava unonikwadza toro murumiwo mira tatokumwira ndochandiri 1 apa da kutotanga kutoona kutoti ndotodya yese toda kutokupedzera ndoipedzera chete tatanga yasari Zai waita sei papa banga nebhaketi mafunga waita sei ukufamba sei Ndempa zvacho naye. Ndikufamba sei? Kunaka muri kumboenda tinozotuvhukita yangu mbamba uri kutoita mabasa ako. Ndikufamba sei apa muzani? Ndisimbabva kule. Papa unodini mbudzi? Pasi musatizi. Mbudzi. Ndakatorowa negomba ndakarowa. Sakwato. Não,
Ndio animaona imba yese zvese bho hapana kana itarisise asiti makreki turipo apa nyaya iripo apa imi mabinga zokutenga imba handiti handiti zvefani aiwa hazvina nebasa makreki tichazvinogadzira kana tichinge tatenga imba munogadzira munogona mukatasaza ikreki futi saka inenge ida kugadzirwa nani nesu kana kokuti izvo zvanhu magamutaurirana kwai makatanga zvotenga imba rini izvozvo zvekuti kwai ndakatanga rini zvotenga imba senai nazvo isu ngatiye zvatafambira bcause toda ngoti isu tichatafambira kutenga imba nyaya iripo nyaya iripo ndekuti imba handiti vaionai zvovaiona pane mabhiro avo vachadii vachanyora pasi 30,000 chete matoiwana imba matokuratidzai imiwo matozionera maibona nganda nimboti nimpati nganda nimpoti lokostere 30,000 yamuri kutaura isusu paimba yakadai isusu isati badari 30,000 yakawandisa yakawandisa imba yakanaka chichi chishoma zvasara Nota inanyatsopera zvimwe zvese tichazogadzirisa chisuka. Haibvinzi imba yacho. Apa mondaro musati masiriasi ekunyatsoitengesa muchemu. Kana kuri masiriasi kuitengesa muchemu munozotifonera. Nditaure nevanhu mari inoenda. Nyaya iripo atidi kuti mari vadzokere nayo. Anditi vabinga zemba here. Vabinga imba. Saka mugoramwe chati vanhu vanotaura. 30,000 chete. Ndinokuti mari yamutaura yakawandisa. 30,000 Nicheroko nicheroko mari nicheroko. Twaita kumunyarabi aziya kutika. 30,000 yake nicheroko. Ndikabutu inganda nimbotiroko kapati. Right. Tomboisa 22,000 yacho inenge kati. Tokwanisa kubhadhara. Mari yakatowanda 22,000. Yakatowanda mai mwana. Kuti ngataura zvakawanda. Imba yakanaka iyi. Moinyora pasi imba yacho. Handisi zviyanzwa zvokuti monyepedzera kunyora imi musinganyori. Takuita ndezvekuti takuchinodi. Takuchinonyorana pasi. Asibara imakuita zvokutenga mauzi. Yesu. Komurende vaverenge kuti jani. Mureke vaverenge mazina. Vari kuti kudiko pane mari yautonovaingira kuofisi. Panapa vangunoti hatisataziva. Saka mari inovaingira kuofisi. Mari inovaingira kuofisi. Vantu zvamakuita izvi. Ndizvo zvatingatiite. Hapo zvotomboita zvibasa. Zvenyaya idzi tozobvunzana titorina time kutombobvunzana izvozvo. Saka mukutorevesa parai. Varatidze vaverenge ko muri kutiza nemapepa. Izi ngatimboite zvibasa zvekubvunzana kuti kuita handi kuofisi. Handi kumota yekuseri. Asi makutenda. Kuzoti makandipotsa mandisienda uenda. Izvozvo yatova imwe time iyo hatitomboita time panapa ndeyekuti tikuita zvekutengesana imba. Saka ndo zvatiri kuita zvimwe zvese zvisiyana. Handei munotora mari. Huku dzedu dziri kuita. Kuti dai Mwari wangu angotikomborera taona kuti apa kubasa kwangu ine zveshe tofamba. Haida kutovhura mashopu kana zvakaramba zvodai. Aiwa Mwari anatikomborera. Maitini. Batini muriseko. Makadii. Ndo maitina. Maitini kuti tiza. Makadiko maitina. Tiri kumuriseko. Iriseko miviri. Miriri nani. Ungobva hangu chipatara uku. Ngobva unorapiwa ndagwara indikurwadziwa. Ko batino kana ukadza kumbouya kumbondoona kana zuva rimwe chete zvaro. Zvene ndichatofa nevedu we. Mototanga masuma inini kuti murume auye kuzokuonai kwete kuvhunza murume kuti auye kuzokuonai. Hazvina yazvo kasina kuti munouya muchionawo vagwere vamakasiyawo kuti vari seiwo naivedu we. Aiwa ndakatochinja life wangu ndatova nemukadzi wangu. Ndochikumbira hangu $2 zimbonotengawo kana zvitringi. Motokumbira kwandiri madha. Ndindotofanira kukunzwirai tsika. Kote kuramba muchiaprocha murume uyu haasiri wenyu murume womuridzi. Mazvinzwa ka? Mototanga maona inini. Muri kutonzwisawo tsitsi zvenyu zvokuti atemba. Vape $3. Mazuva makuchena batino. Ndozvo. Kulowa masimatsero. Kufamba kunoita Mwari chirega tingokupai kuti ubatsire. Mumwe mapirisi nenguva zvamuri mugorega mapirisi. Aiwa maita basi. Musatenda. Maita basi. Aiwa maita nerugare maita basi. Ndimboregi. Tengawo chigudo nejolly juice muwane pekutangira. Mumwe mapirisi nenguva. Batinoka. Isu wangu vakandidzidzisa mujolo iko zvino ndatoregwa zvemurume uyu handisine zvinhu ndaakugwara vandisira chigwere. Nyika yapera aya. Zvinhu zvacho zvakaoma mufambe muna Mwari. Makaone leseni muupenyu. Ndizvozvo. Akati akangwara. Zvamuri mugodzokerana. Aiwa kana achingodaro.
Tidaro kuwana hakuru. Vamos muito. Isso aí, se você não é cara, tigare. Você tigare, tu dá o cara. Mukai. Iwa tigare. Iwa tigare mushita mburume mkuru kai. Ndini sawe. Imvura mukuti mukudai. Imita semburume mkuru bata ikapu yemvura dzai bata kapu yemvura munosvika kubatirwa kapu yemvura. Asina ideti. Garai mushe titaure kana. Mami kana. Ndikugwara. Asi aiwa mumborware zvokufa. Ndinomuudza kuti mari tinayo takachengeta. Mari iripi mari? Atimborwara amborware zvokufa. Koma mati manorwarira kumusha tamboenda nemi kumusha. Apa chitupa chemukadzi wenyu kuno kuti sitakachengeta mambonopa mukadzi wenyu chitupa mosodzoka. Ko ndichiri kudziva ere kuti ndiri kupi? Ndichiri kudziva ere kuti ndiri kupi? Naideti. Ndakwatove kupako. Mumbopi mari tinayo takachengeta mufana kunorwarira kumusha. Muzinda kundiudza kuti mari yakazara. Ndovunga kuti yakapera. Mari yakazara iri panda asati atamba loto ere yacho. Kuti umwe roto yachona mugaka ini ndiri kutogwara ndakupira pana. Mumbofi imi kuti titenda nemi kumusha mangwana toenda kumusha. Modzoka munopa mukadzi wenyu chitupa chatakachengeta pana. Tipi yacho ndiani akandiyambutsa tipi yachona. Imi chirwere chinopfuura ichi. Chinokora chigere ndiri kugwara kana. Ndiri kugwara imi amusi kugwara. Handi mari tinaye. Mari yacho namuna kundiudza kuti kwakasara mari yandi pakaipedza muchitonga matirike. Mari iripo mari chaingodya tisi zvamuri kuziva iripo yekutamisa loto. Ndokutogwara kwandiri kutoita. Mangwana moenda kumusha monopa mukadzi wenyu chitupa. Mopa mukadzi wenyu chitupa mozodzoka kuno kumaraiti totangira ipapo. Garai musha apa aisi AIDS. Uri mukadzi wangu kare. Aisombori AIDS. Moda kubikirwa doro chigarai mushe magare musha apa ndonovuka. Handina simba ini. Apa kudi mwana wangu. Ndizvo zvipara kubviswa china yose iyo. Kwidibira patatu. Then apara kuti pakwe kasilopu. Kana ikachiti mvura ikazova ini ndikufunga pakadzika. Sasa tutoe nezvaitoenda samalevu over aindana esi. Ari basa rinasiripera ndidira. Basa basa mangwana kafa chini yeka chase ikapera ka. Sura mangwana poya matakabhuya. Okay, iyo yakanakira kuti iyo yakutopera ka iyo iri kwe. Yana yakupera ende kumvura dambudzwa hapana saka pauti tongovhura mvura musemu chitengere ndiri pango sapra. Saka pachaya timu yese na timu otia pasaka ripere mangwana. Okay. Mushaisa movement manama amapuranga aka. Chapiti azokliwa esaya. Chama bisepa pa. Then mamira kata para bandira. Ati paso pati paenzanisa apa mwanangu. Alright. Slopedo inoenda huko. Saka mvura ngasatanda ari panapa. Then mese mara tumusunda makona esaya achinangwa yaya. Noamira apakaita chete. Ndiri kugwara ndokunonzi kugwara. Ufandara mnatimoti magombasi twakasarira. Gombasi kwapi ndichine simba here. Magombasi twakasarira. Nenga mchinyanya ndichine simba here. Mfundisi. Munhu waMwari. Mashura chaiko chaiko. Ndaranga kutotsomwa. Mashura chaiko kugwara kwakadai. Kutotsomwa mndara. Akuti gwere rudzika. Magombasi ndatowana manje magombasi kugwara. Kufamba sei. Chikoshoro chacho hachiperi. Ndakuda kurusa. Hande dzadzokera handei. Koma moiteko padonasa. Ndaro yekutaunu. Chigwere chachona ichi vana vangu hai. Mamboenda were kuchipatara. Kuchipatara uku zvikutoshaya basa kuchipatara zvakaramba kuchipatara. Zviri kuramba. Zviri kuramba. Kuchipano kuri nani pamwe kuchipatara zvakaramba. Manje mazuva ano ka munhu unogona kunge uchirwara nekunge uchifana kunge uchipatara.
ndinofanirwa kusara zvakanaka nemombe dzangu kana ndaenda. Saka naenda aiwa. Mufanirwa kuti musare zvakanaka. Kuripo kwakuenda ndichaenda ini ndichandafa vana vangu vadzimai vangu ndafa ini. Musare zvakanaka nemazinkabi musambotengesa mazinkabi atona kana asara mazinkabi. Madhonka ngaikona kuatengesa madhonka angu madhonki ngagara aripo. Ivavo vamuchagara muchatengesa mukangotengesa mombe idzodzo dzinopera yangu ndi lentusi maiwe yangu mdara maiwe musatengese mombe dzanga aikona kutengesa mombe dzikasara hapana munhu anobvumirwa kuti atore mombe aiwa mombe ndedzavana vangu musha ngaurege kupusika ini kana ndaenda ndosaka ndati ndikuudze kuti musatengese mombe dzinopera nokufa vamuchatengesera mombe dzachona idzodzo ini ndatopera basa makundiwedzera kundirova kuti ndiri kukotsora mani makundiwedzera kundirova rega kudaro mani ini ndiri kugara ini ndakutopa ini kwakutova paipayapa vana vangu vose varipo irapa vana vangu vose varipo irapa vana vangu vose varipo irapa varipo ere vana vangu vose papa vana vangu chiwaika kana mose makakwanaka kana mombe dzangu dzatsara mudanga musha ngaurenge kupararaka mosara nemombe muchiriritirawo vana venyu mukadzi wangu vatave kufawo izvo ndozvedu musatengeze maiwe iwe sezvauri kuita mhani wenda kuzokurova manje ausanati baba vari kurwara here batsirana kusenga baba mhani eduwe miti inopingudzwa tete kuti zvidii ikure yakatasamuka iro mugwara rechikaranga kudai kozvinomakaya muna kuinonokera reko makadi kuitangirira ichiri midiki muri kuona iyi ndakaitanga ichiri mudiki asi vazukuru vangu kana vakauya panapa vanotanga kutora iyi voita muremberembe wokujambira mudenga moneiwisa dai mungona yese yandakagadzira iyi yakanaka saka iyo iyi miti haisi yekuti unoikanganisa ka miti ndo inotirera tinofema mumiti saka miti inenge da kuti iwe ugare wega wakaita se wakaigadzira pamba pako kwete zvamunoita zvekungoti mukaona miti mototema yatotasamuka iyi yatokurira mugwara handizvozvo bvudzi anzvadzi ini ndine nyaya ndayanayo panapa nyaya yanayo wakanaka pakaipa hanzvadzi hapana kutombomira zvakanaka maringe nekurwara kakwenkuwasha wenyu baba jako baba jako arwara zingaita pakaipa pakutoda chibhoyi chaicho apa bhudhi apa unoona zoita dambudziko riri pachikaranga rimwe chete chikaranga kuti uchibatire pamusoro iwe wasingamboipinde muchikaranga wozongotanga kuti chikaranga unoda kudai tionei kuti udaro kuti chii chiri kunyanya kubatikira pari muzukuru mukwasha wangu ini handisi kunyatsonzwisisa ini bhudhini ndotoona toti zvatoda chivanhu izvi pakuita kwavari kuita ivo vari kuti vaindakarohwa nezvino ndozvavari kutaura saka ndosandichitoti zvinotodakadii nawo pachechi chivanhu kana vakatorohwa nezvinhu ka chikaranga nechipostori chenyu chamunoita ichi zvo imwe chete kana munhu angorohwa nezvinhu vechipostori anotoziva kuti munhu unorahwa nei kana makamboita zvo zvechinamato budi ndandati kasezvo zviri zvinhu ka zvinhu zvinoshandiswa kandi mishonga inenge ichishandiswa navanhu saka ndikaona kuti ndikauya kuna bhudhi munokunha ndibatsirawo tichi zvonobatsirwawo nezvechibhoyi zvobatana inenge iri mishonga timishonga iyo makamboenda here kuchikristu kwenyu
kunamata tinonamata but hazvisi kuchinja budi. Dambudziko riri kuitika paera ndikuona ka. Vanhu vekuchechi kwenyu kusvondo kwenyu vane utsinye husingaiti. Ameno akakutemera utsinye hwoko ndiani? Makatemerwa utsinye musoro, mukatemerwa utsinye mufungwa, mukatemerwa utsinye mukurarama chaiko. Nemhaka yei maidaro? Hamungati imimi munhu wagwariswa neshura matongo. Momunamatira. Kwai shura matongo achona anozviitira izvonhu zvakadaro chokwadi kundikanganisira murume wangu sezvizvi. Wazvanzi. Dambudziko randoona roitika nderekuti pamunenge muchiita zvinhu muchiti muri kukura, mune muchitodzoka kuita vana vaduku. Tikutaura kuti murume wenyu imimika wakabatwa nemukondombera. Mukondombera wacho unondirwarisira chii murume wangu sezvizvi? Uchishandisa zvidhoma sezvizvi. Zvoita nezvokuti chinda kuchechi kwavo unoti ndaenda kwahanzvadzi yangu yanditsanangurira kuti munhu urwere uyu uri kurwara nemukondombera. Ngatimuendese kuchipatara. Direct kuchipatara chaiko. Hapana zvimwe zvikumbodiwa zvokuti kwai parodiwa chii kana chii. Manyaya nemunhu kuchipatara. Iyo zvakuti munhu waenda kumangerengere uku wanoona vana vechimanje manje. Azvimbodi chipatara bodi, zvoda chipfuwa izvi bodi. Zvoda chivanhu izvi bodi. Chivanhu zvachinoita ndezvokuti pane pachinoshanda. Pane pachakanzi mutombo unenge wagadzigwa nemangeza unokwanisa kurapa nekukasika. Munhu unopiwa mutombo. Asi shura matongo wacho mukati asiri mukadzi akatumira madhidhoma zvake kushura matongo ake kumurume wangu yeye. Zvakuda vemachechi manje kuti vachiona kuti shura matongo wacho ndeupi. Asi ipapo manjeka anoona kuti shura matongo. Imi muchizoona kuti shura matongo ndeupika. Chitengai mamanya nemukwasha kuchipatara. Munoona ava vana chiremba. Kuti ndibatsirei budi kana mune vamunoziva n'anga dzinobatsira budika. Zvamunoziva budi ndoenda nemurume wangu tongosenda nebhara toendazve. Pana kuti vate zvavari kuita zvebudi here. Inini n'anga yatonyatsoziva ine mukurumbira chaiko. Murume wangu ini. N'anga yatonyatsoziva ine nemukurumbira. Igoko hospital kana parenyatwa. Budi hamutondifariri imi. Ndo n'anga inotonyatsokuziva mukaenda nemurume wenyu paparenyatwa. Unosvika uchitoudzwa ipapo uchitopora uchipiwa mishonga yake. Wotomwa mishonga, watopinda muchirongwa, wakutofamba atorimo. Chirongwa chaiko ndikudza zvidhoma izvi ndechipiko chamuri kutaura chirongwa chacho chezvidhoma here? Dambudziko renharo mwana wazvanzi. Nharo dzekuita nharo dzekuziva kuuya kwemwanakomana ka. Nenharo dzekuziva zviri muropa ka. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Kana tokutaurira isusu veropa rako teerera. Tiri kuzama kukutsanangurira kuti murume wako unomboda kunoona n'anga dzekuchipatara vana dhokotera vaya. Anditi mushonga takavatengera vachimwa mapiritsi dzinatenga budi. Ukatenga maparaseti nemapainizi ka. Iyo akakuudza kuti ndamotenga maparaseti nemapainizi ndiani. Munofanira kunoona dhokotera. Akaenda kakumwa uyu famasi kako chitinotenga kamushonga vachimwa. Famasi hachisi chipatara. Famasi hachisi chipatara. Famasi hasi dhokotera. Famasi kunhu kwaunokwanisa kunowana mishonga, mitombo iya. Unoona? Inenge yakavhenekwa nachipatara. Uenda kuna dhokotera, dhokotera unotokuudza kuti panoda ichi neichi. Kana uri uyu chirwere chakati, panoda mushonga yakati. Bonyora pabepa rake kudai. Motora bepa riya naro sitireti. Kufamasi kwenyu wamataura. Unosimbotaura zvechibhoyi zvakanaka iwo. Apa makundikanganisira kuti ndichiti ndauyawo kuna hanzvadzi yangu kuti andiudzawo zvinobatsira. Ndiwoga ndakatarisirawo kuti ndinondiudzawo zvinobatsira zvokuti ndoendawo kune dzin'anga dzaunoziva huru dziya dzinonzi dzinonatsika mutanda. Pamwe anondibvisirawo shura matongo ari pamurume wangu. Toda kuti mushura matongo waubviswe. Zotoita nezvokuti inini gedza nditokiya dhora rangu pamba. Timhanye kutotora murume wako pamba pako apa. Tinde naye kuchipatara. Ndava ndikuona sokuti iwe pfungwa dzako ka dzatodhemejwa musoro neshura matongo inenge yatokubatawo. Mofa kutonoongororwa ropa mose nemurume wako. Moongororwa kuti futi kona ndina zvidhoma ini zvakandirova ina hanzvadzi ndina zvidhoma zvakandirova ini. Inharo idzi. Chero usina rohwa nezvidhoma zvichakurovawo. Zvakarova murume wako izvi. Zvite kachipatara zvodaka vanhu. Totanga taenda kuchipatara. Dhokotera wekuchipatara wandoziva in'anga futi.
Dokta wandoziva inini inganga futi. Unobata zvose. Handina kuti imochienda kudokta, dokta angori nesika. Kuna dokta anoziva zvese. Ane tori nechikaranga chake chinotomudza kuti munhu akurwara chirwere chakati. Saka hande pamba pangu hanzvadza. Tikedo. Timanye panhingi. Timanye panhingi penyama. Inde tinoona kuti dodi. Aga. Aga. Ndikaga. Kastep kanyama ka. Naiga. Takarova. Ndoita mvambiro webonga. Kuita mvambiro webonga. Dara. Sirisei kondara. Ndinosi. Mamtude mwachagwan. Kuti chagozvizere kama kuenda kwadzama zvo. Aiwa, nemasima nyama ka. Ndikuzeka ndimbonza kuti kwari kubva nako pachigayo mbona pane vanhu. Pachigayo apa. Neche apa. Ukati fambe apa pane chidanga chembudzi apa. Kune dzimwe dzandasiya zina mufudzi apo pamba yepepo iyo kai. Pana vanhu vanoikuwa meno kuti vakutamba zvipi. Chii chiri kuitika pauri kumbona? Chaitika nemasini manyama kamudara ndiri kutengesa munotombo fisha ka. Hapana tuma wetsuit tumwe twabva nedhara rangu patonasi paHs apo. Tumasini tunyama dzatimogona kutonaita tumanyama tokudii tumasini tunongoya takaputirwa washahere kana bhege rokupaisira washayawo bhege riri kuti uisire zvinhu izvi kuratidza kuti ndanga ichitotengesa zvese ndabva ndori nelageji so kuita mun'undu kukura kudai so mudara. Saka apa kwangu sara kajakubva neikako katupu chakadaro apo. Ya bataka kakanaka. Samuri kanotogara ai mudara. Aka kudhara iko mudara makagarwa. Kuona kadhara. Kamaseuto pamukati mune. Zviri kweri. Makanopedzera makayapa mudara. Saka muri kudi ngoisai kana kapondo apa mudara hapa pacho. Pondo unonyanyere mavana. Aiwa pondo ndo short repapo mudara ndo short repapo. Bozi apa unozachi ndandisina mari yenhingirikini ndandangofamba nchiti rega ndinde pachiga ndimbotsvakira vafana chibagi. Saka mune mari. Ndandati unongodzika ubitana kamfanana. Amapatapata nyangwe ndaona zvicho handingaumasi bhozi anondibatsira. Aiwa mudara chitobva matotora zvese mudara pachinegu. Saka muona mudara ka. Wasipaka mfana ndoshata. Wasipaka. Fana ndoshata ndibvere kuchirika nditotenda nditodzokera kumba nditonowachisa zvinhu zvafana mazuva nezvi. Unogona kutongo zvimwe zvezvi zvatova nenguva zvisingawachwi asi zvinhu zvezvi zvakanaka sechichi. Makeke manje. Mwana antonondibhiga kuti apa ndaita zhetire musoro mai. Akusiri. Sare mabata ndaisa. Nyora 10.5. 10.5. Kwa makadi kwa nana. Tiko makadi nyuma. Makadi. Tisipo makadi kwa ndishangoti tisvike kana kudavira nayo. Tori busy rune basa redu. Makadi. Mabasa mai mabasa. Kulise kunobvi. Kunobviwa kuri vaiti zvako. Aiwa ndizvozvo. Aiwa. Atina kuzviwani busy. Busy ati kumanya pima tunoti mauyu atiri kuda ndiwe. Tingopesa semba yedu. Zvino ndauya kandatenderera ndadai so. Ndavinga kamari yerendi naye vanangu. Mavinga rendi ipi yapchina mama? Rendi kemba yamunogara kaiyo. Panogara kaiyo kana mudzima wako na pana patakabva kudhara pana paipai yakatotengeswa imbai. Yakatotengeswa kare imbai. Nani? Yakatengeswa nevaridzwa kare. Varidzi vakatotenga. Zveshu. Yakatengeswa kare. Mukudzwa chimba yakatengeswa. Kudhara sa. Karisa. Baba vakatengesa imba yamfundisa. Vakaitengesa kudhara kudhara mapepa zitotori nawo. Vakatoya nechitupa chemudzimewo. Mama chitupa chiripo. Chikupai. Kaisero photocopy yechitupa chenu chama. Ipi? Chirimo mukati. Ifesen. Ndeyangu zvi. Ne. Mukatovapa mari chaiyo. Mari takatovapa. Kare. Ndichirei kweli. Kare. Ndichirei chimwe baba yamama. Manje mai mukati muzochemera manje isusu. Asi makamsina kuwirirana kai.
Mama imba yatengesa kudhara takatosvika muri mwenye achitomwa hwahwa nemudzimai wake. Tikatosvika isi tikatotenga imba tikatoapa mari kudhara. Nepambio here baba vanonditireishwa baba mari takatorisa baba chakupo unonditireishwa kubva kumusha wazotengesa imba yesheshere. Manje mumuzika chakutoitika panapa ndiyoti imi makutoitira noise pabasa redu makutotivhiringidza dematosara nezvinhu zvishoma shoma. Bamlin. Mukoma. Baba munini muriko? Makasimba here. Tiri right izvo. Uri seko utano? Aiwa, utano. Aiwa. Bindiri. Mazana muchawi chechi seko bamunini. Mazano zvekuchechi handichadi. Kune kuda kwe bamunini uya akati namate naire. Kuchechi ndichauya kwete izvezvi. Kwete izvezvi. Mukoma asi handisi kunyatsokuona chaizo. Aiwa magarisa kako mwana mai ku long time. Ende makachena asi kweshona makarova iri nderi makaritengepiko? Pane manyama ndakatenga mai manje bvunza mai guru wako ndoka ukatovabvunza ndokuudza kutoti ndakaenda zvamai manje wakatozvacha. Zvisini worksuit. Ibhero iri. Hembe dzangu idzi blazi. Chaidzo zvadziri chaidzo. Aiwa inini mai mwana. Inini zvandichazvigonizvi. Tinozopedzisira tocheka ukama nazvesvi. Nekuda kwehembe hembe. Aiwa atiri zvokujairana ndozvasingadi. Haisiri here. Iyi worksuit ndeyangu iyi worksuit. Aiwa worksuit ndeyangu. Ndiri kuti ndakazvitenga. Makazvitenga kupiko? Toramba ingotaura chinhu 1. Mukatarisa zvinhu zvekutenga. Toramba ingotaura chinhu 1. Aiwa toramba itaura chinhu 1 ndakatenga zvinhu izvi. Ndapana kuziisa ro ndatenga hembe. Maigura muzijeki here. Hembe yamakatomboona ndichitowacha musuno yembe. Amuizive here. Amuizive here iyi hembe ndatamuizive here. Zveshuwa ndiyo hembe yenyu kabamini. Ndeyangu iyi. Kosakada. Zvese nemapucha aya ndeyangu aya mapushi ndakatomashaiwa aya. Ndeyangu aya. Kwemi mukoma memuchita sei kana muchiva muchitora masini angu kumba ko ndakamashaiwa sei? Ini ndakatotenga kumukomana ukwa. Mukomana upi? Akauya vani baba vake vakauya mai manje. Akatoniti zvinhu zvakauya namudhara mai manje tikatomubvunza tiko mudhara handakamutambira ubhazi. Waraiti. Asi ndo wamakuita madhiri naye kezvino. Hazvi zvemadhiri. Saka mwazva nepi? Ndakatobudisa mari, ndakatobuda. Aiwa, hembe dzangu ndikutodzira kurai. Aiwa, kurai. Aiwa. Usatora asi kuisika. Usatora asi kuisika. Kuvakazopuwa zvese sei? Kose makatadza kudzidziwa kuti ndezvakumatomboona ndakazvipeka. Kuti ndezvenyu zveshuwa. Makasaputana sei pazvinhu zviri zvangu? Ko makasaputana sei pazvinhu mamusingazivi ndezvangu here? Hamuna kuiona jeki iyi hamuizive here? Ndoenda ndakashama. Hamuizive here? Tarisai izvi. Vanhu vamwe mokonana parodhi moda kuti vanhu vadii. Vadii pekuti asi vasingazivi kuti imbatya dzangu here? Hambana yeye, aiwa. Hambana yeye ndiye ndichaona. Imimi kana mati imimi hamukwanisi kuuya kumba. Imimi ndokupai. Ndisi kutombosekerera ipapo. Ndinototi muchandihwirawo tsitsi. Ndokuhwira tsitsi sei makatadza nei kundihwira tsitsi pakuuya kumba mondudza tiendadziwana. Parodhiwo manje apazoiti bamuni madi maita handisi kunzwisisa ko vachimboramba sei vaipangotanga vanopfeka zvihembe zvako izvi shamwari nabasa nazvo ndakabva kudenga ndisina chandae nacho ini ndiri naked ini ndakabva ndiri naked nabasa nazvo kwasaka zvekuva naked zvapindira patatu ndichadzokera ndakadaro bandi nderenye madhiuri tatogara deal suit kana riri rakotora inini ndati ndakabva ndakadii chero makadaro but asi ukama hwatodi usauya kumba kwangu usauya kumba anotsomwa anotsika vachitsara masini aiwa iwe majetsi anduguru majetsi takatanga kuita majetsi andisati makura patai kuendesa chikoro mofunga maenda kuchikoro nemari dzechi zvakaoma iwe ko imimi wakugarawo mamusingazivi ndedzani aya izvi zvonyadzisa izvi zvonyadzisa izvi so onai baba mwana aiwa handikumba dziri kweri dzimwe tofanira kukurumidza kusvika kumba tonodii ndonopfeka zvakaoma dai Mwari andiregerera kudoiswa mabasa asatana
Akauya zvakaipa. Kona imi baba. Imi baba jako. Taurai muzimai wangu taurai. Kwa mimi nguwa yese makanga makagara kutauni uko. Makanga maenda kunotengesa imba yachakatengerwa nechechi. Kuti tuwane kubatsirika tesa maroja ima kunodana neroja renyu makutengesa imba. Makandite muzimai wangu. Chicha makandita muzimai wangu. Makandite izvo. Pakuita sei? Satani akapindira mini ndakufaine. Sho mabasa kutongewana Satani kudai sei baba yemishokwadi mune chokwadi nazvemi. Mundishungurudzira chii pano pamba ini? Ndirapisei kupa mwenda igona kupora. Ndikurapisei ini ndinakadya mari yembe ini. Ko mari yacho yakapera nguva yevi. Mukubvunzani izvozvo. Yakapera nenguva. Mukubvunzani izvozvo. Ini manje baba mwana. Ini handiti usori ndakamirira zvinhu zvakaita matakanana sezvamakaita izvozvo. Iye uya amaigara naye amaiti ndiye mukadzi pavakadzi. Ndiye achauya kuzokupepai pano. Ini handiite inini. Ini mwana wamadhuwe wadhuweni. Ini madhuwe handiite zvakadaro. Titorere kumbezi kani. Ani. Handiite achauya kubva ikoko kutauni achigokufukidzai. Makumbezi ose akainda kupi makumbezi. Pamusha uno makumbezi akati. Makatenga machira pamakanga muchidya mari yemba. Makatenga machira. Makaisepi mai. Tokuwaridzira ichi. Dzotori tsitsi dzangu wedzi. Zvino zvozvona ikumaingorara pasaga apa. Tondishandisa baba chechi ichifa kuno. Tichiti tiri kuita zvamwari. Muri yedu ichiteedzerawo zvakanaka. Aiwa sandudze zvisana nebasa rese ina. Nditorina kana tsitsi nemini. Mangwana uri kuzinzwa ere zvandikutaura. Mangwana ndota kuti tererezvo. Uruze vana vangu mangwana bayo basunge ngoro makuseni. Kundepi? Andi matonga aripo ere matonga kakwana ere. Kundepi nawo? Maindi kunotora masipika angu masipika. Auye masipika echecho osa ari ukoko auye. Maimbo maisire ikoko andi makaona zvakakodzera kunodya mari nepamwe. Musunge ngoro ndiri kurebesa musunge ngoro. Mashurangwa ndishande zvozvo ini. Aura yena hana ere uchigwarirwa nemunhu. Handite zvozvo ini. Ndinoda kuti munotora masipika kutandara ndokwari zvese zviri ikoko. Anti maitandara. Ngoro yakaponja ere ngoro anditi ngoro ipo ngoro. Maitandara muchitora maspika echechi nemamike echechi makeyboard echechi muchiendesa kakunotandara kwenyu nefambi dzenyu ikoko muchinono mukubhawa kwenyu ikoko muchinonwa doro ikoko kutauni muchindisiya ndiri pano pamba nevana ndichitambura mwedzi nemakore mangani muchidya mari mukatengesa imba kundita bepa inini kundipeputsa ini nhasi unondopo mundudza kuti ndikupepe ndichisora ndoda kunamata musandiregerere ndiri kuenda kumutsa kwababa mai vangu handina kusenda pisa musha. Musandiregerere. Handina kusenda pisa musha. Musunge ngoro makusenyeseni musunge ngoro munotora masipika ekuchechi. Nhasi zvanaka. Anotorwa masipika yawo. Ndava mukadzi manje ukunzi ndipepe urwere ini. Ndinokuda mudzimai wangu. Ndakutopa ndofira pati. Handisi chinhu ndisiye zvakudaro. Ndofira pati mudzimai wangu ndofira. Bhegi yangu ndototuta ndotosenga. Kumba kwababa vangu namai vangu. Apa chikafu apa porridge hausiko mukondipikira porridge. Apa ndinoda mahayewo ndachira muna ndotipikira mayawo. Ichienda munotora masipika ini ikodzero ndakupinda chechi ndauda. Ndone iko kutaurisa. Munauza vafundisi vachinamatire zvesimba ini ndakuudza kunamata ine. Mafundisi apa rukati runotaurisa zidhara racho nairori. Apa waidya mari nefambi yako ikoko. Wotsora panapo chindiudza zvisina nebasa rese handite izvozvo. Mudzimai wangu kokumbira mudzimai wangu kokumbira munotora musunge ngoro. Mungasunga ngoro pano varipo. Stephen aripo musunge ngoro. Josai ini ndaupa panapa ndibaba vakaini Josai aripi Josai mvura yako mama ndiregerera. Apa katinotaurisa futi pamusoro pazvona vakadzi ndo vakanaka chino nechino handite zvisina nebasa rese. Munotora masipika angu munotora masipika ndoda kuti masipika